Makadi mhuri yeZimbabwe tichiti makava neChristmas yakanaka here gore rino. Ndiri kuda kupindura pakataurwa nababa hazvanzi mudzimai wangu Maxwell Gondo, yokuti ndakawana sisi vake vava neimba kudhara, awo manyepo asina uno kana ivo vana marecords avanoziva kuti sisi vavo vakawana imba yake musi wakati tichizorovorana gore rakati anga atova neimba yacho, ngavaprove nemadocuments. Ini ndina madocuments anotanga sezvizvi. Ndakaroorana nasisi vake 1987. Ndinotova nomuchato uyu wandiri kutambidza mwana. Customary marriage certificate yandakaita, marriage certificate yandakaita nehazvanzi yake, ndakautora patrade court. Taroorana muna 87. Ndakazopuwa soft loan necompany ndikatenga imba muna 1995. Document rachona iri rokutenga imba. Ndatenga imba kudero. Tanga tichigara pano pa568 panova ndo pakazvarigwa vana vose vandakareva kuti vakomana vanogwaneni, vanoti Sheunesu Ruvengo, Lakson Ruvengo naChris Ruvengo vakazvarigwa pano. Iyo imba ndichidozoitenga raidova dondo, kwaka kusina dzimba dzakazovakwa neGreen Color Homes muna 1995. Ndo patakapiwa dzimba idzo dzokoko. Saka ndina mabirth certificate avana vacho vaizvarigwa pano. Awa kuzvarigwa kwavo pano, mabirth certificate avo namababy cards avo ose ndinawo avo. Vakazvarigwa pano pa568 pandinongoveri namanje, ndo pavakazvarigwa. Uko kwaka kusina dzimba dzakadzisati dzambovakwa, dzakadovhugwa 1995. Chandiri kutaura kuti uyu Maxwell Gondo anotaura zvinhu zvisina proof, kungoda kuzvinatsa kwaaiita achida kungotaridza mhuri yeZimbabwe kuti sisi vake vakava neimba. Now I want to prove him wrong. Ndine mabirth certificate avana ose akanyogwa kuti vakazvarigwa pano pa568. Mabirth certificate ndadoapa kuna Chipanda. Tozouya chimwe zvecho kuprova kuti handina kuwana sisi vake vane imba, taingogara pano pa568. Mabirthday avana, ndine birthday party yakaitiwa pano. Yairegerei kunoitiwa kuimba yakasununguka ende inotaridzika kudarika ino. Ndine yokutanga birthday party yakaitiwa navabereki vacho kwaGondo vaidova pano. Muchaavona ose mapicture ndichaapa kuna Chipanda. Handichazomaisa pascreen. Ndichamaisa pascreen. Ava vane chitsuka ndo mai vacho. Ndichamaisa pascreen. Ndichamaisa pascreen. Ndo pandoti dai vakava neimba iyo vakavawana, ndakavawana vane imba yavo, dai ose maissues
achireflecta imba yekuma15 not pa568 zvose zvaitigwa pano ndo pakatangira map pano. Then tobva tauya panhau yekunzi imimi makada kuti mupindure panhau yekunzi imimi yaitaurwa nemwana wenyu kuti makaurirana imimi nemudzimai wenyu anova the late Lilian Gondo kuti muchapa vana venyu imba, asi bva maenda kukanzuru masvika kune chikwereti chakakura, so ownership hainakwanisa kutransferiwa. Kuti mupindure ipapapo. Chandinotaura kwauri mwana chakanaka mukaka urungwi. Imba ino yatigere ndakaipa vana vavasikana. Ndaipa vana vavasikana ndakadonyora document rekutransfer imba kubva muzita rangu ichienda muzita ravana vavasikana. Iri document rachona randakanyora. Iye Lucky kana anga ane document ratakanyora namai vake, prove me wrong, ngaabudise. Haana kuti menge mune document, asi makataurirana asi zvakazokoniwa nokuda kwekuti imba inge nechikwereti. Hakuna chinhu chandoita verbal. Iyi ndakaita in writing. Asi wakandibudza kuti ndiite in writing. There's a purpose kuita in writing. Zveverbal zvaitwa nana sekuru vedu kudhara. Ndakaisa nyaya iyi ku High Court. Ndakaenda as a self player. Nokuti vakati Lucky haagoni kubvisiwa naMaster of High Court, unobvisiwa haagoni kubvisiwa naMaster of High Court, unobvisiwa neHigh Court. Ndikaita as a self player kuapply ku High Court kuti Lucky arimuviwe kubva pachinzvimbo cheku executor, arege nyaya inde naMaster of High Court. Iye ngaabude. Ndo chikumbiro changu chokuti Lucky ngaabve pa executor. Ndo yandakaaplyira ku High Court kuti ngaabve Lucky.